Promise Mkwananzi aiwa munomuziva ndiye spokesperson womutungamiri weopposition Vanhu Chamisa auya akataura mashoko kuti aiwa we are the most supreme board in this country. Ndobva ataura magozi akachiti aiwa toda kumisa the SADC summit, toda kumisa uchairmanship, toda kuramba GNU. Sanambe namashoko auya achiganziwa achitagwa panapa naPromise Mkwananzi. Notipa subscribe like utina on the bell icon. Tipina paendo pake anyora achiti we the citizens are the highest and most supreme board in this country, greater and better than parliament, executive and judiciary combined. We can change the constitution through referendum, and we can choose and ditch leaders and representatives through free and fair elections. Let us reclaim and exercise our power. Zimbabwe arise, no to GNU, no to 2030, no to third term, no to SADC Zim chairmanship, not illegitimacy, no to corruption, no to dynasty, no to police brutally on vendors, no to unjust taxes, no to partisan food distribution. Ndo mashoko anoita panapa naPromise Mkwananzi achiti aiwa toda kubvisa kuora kwese kuri munyika yeZimbabwe kwauya akasteta uko achiti toda kuzvimisa zvese achiti tisi tine power, tisi the triple C, tisi the authentic, tisi tinokwanisa kuchinja zvinhu. Saka chimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aPromise Mkwananzi. Aiwa pinda comment section medu kutize mafungiro enyu. Aiwa ndo pano kuti musakanganwa kusubscribe, like, channel on the bell icon.